pavakabhadhara mari dzavo vachiti tiri kuroora munhu asipo pamba ndizvo. Right, good. Ngaitibva taipedza. Complainant ndiani? Jennifer. Jennifer ani? Aisi hanhasi iyo. Right, mumangari manga mamangarirani? Loveness ani? Mwenda. Right, masabhuku nyaya iyi takaitonga handitika. Pana taitonga. Takabva tati mukomana kureva mwana wamai avo. Chienda unotora mukadzi wako. Because vanga vataura mudare kuti vanodanana. Iyeyu mwana wanga ati anodawo futi chi? Murume wake. Murume ondobva ati anoda chi? Mukadzi wake. Vadaro mudare muno. Takabva tati tichaona nekutorana kwenyu. Kana maenda toziva kuti munodanana vana imi. Kuno kuti atachaja roora. Izvoka? Right, tachaja roora. Patikaongorora munyaya iyi takaona zvekare kuti kuenda kwemwana kwanga kwakonzereswa nemwana wevavasikana. Handiti? Ndianga adischaja uyu. Amai avanga vasipa. Ndizvo mama. Vanga vasipa. Tete ndio vakanisa uyu. Murume wake futi uyu anga asipo futi. Saka ndokuvapa mukana wekuti sezvo wakaitirwa kurambirwa mukadzi uyu natete. Ndiwo uchanotora chi uchadzokera kumonotorana. Hani ndizvo. Nokuti iye mudara akati ayo inini mukadzi wangu ndinomuda. End time. Ndinomuda. Ati tichaona kutorana kwamuchaita. Right. Ndobva tachaja roora. Tachaja roora. Ava vakazogara vari kumba. Vagara uyu anga vakamirira kuti uyu achadzoka. Uyu anga akamirira kuti ndichatorwa. Ndozvinoratidza kuti hapana chiyapa. Hapana rudo. Hatitika taibhaizwa tisudare. Tinoti kwakashaya akatanga mumwe. Asi vese vaitana vandi. Vandanana. Kuno tanyoreswa nhema manje. Sokuti vanhu vaiva vanodanana. Uyu mukadzi uyu akagarawo kumba kwake kana kuti anga akamirira kutorwa here handizivi iwo izvozvo. Murume wakagarawo kumba kwake kana kuti anga akamirira kuti adzoke ega here uyu handizive. Saka nhasi vauya amai ava vakati inini ndakwira dare kuti handingabhadhare roora remuroora wacho pasina. Ndikati amai takabhaizwa nevana handina shuwa kuti vanodanana. Ndonyaya yadzokera mudare. So regai ndimbobvunza amai vemusikana. Kufunga kwenyu vana vanodanana here? Mainzwa kai? Right, zvino zvinoita dare redu zvatakushedzerai pano. Inyaya yedamage. Tanzanana? Kwete roora yatatanyoreswa. Haisi. Uyu achabvisa damage remwana. Vapanzwa amai? Chete. Zveroora rera tachitaura hakuna roora because vana havasi kudanana. And uyu mwana uyu haana mwana. Hani ndizvo? Ane mwana here? Ino mwana mezi? Right, anobvisa damage. Damage yedu inoenda ikoko $400. Wapanzwa? Manzwa mama. Iya munongobhadhara apa. Imosiya mwana womunhu weita zvanda. Mazinzwa baba. Manzwa zvandataura. Iwa 400 mombe nembudzi 2. Mombe nembudzi ngani? 2. Moita zvamunoda nemwana wenyika mukada kumurodza nhasi. Rodzai. Inhema dzese dzandikaona dzese mudare mwemwe ndakataura ndikati tichaona kuti munogara mese. Havadanana. Asi vana vaitaura kodhi yemudare isingatenderi. Nekuti inyoresa nhema mudare medu. Hazvisi. So ndozvatoda izvozvo. Ndatsvage mari kubhadhara damage.
mukomana ari upi? Unozongomutaurira ndizvakuda mudare handiri? Hatidi. Chandinoda vana vangu ndechekuti taurai chokwadi. Nyaya yekugara vanhu vakarambana vachivharana ndiri kubva kuti vanhu vaurayani. Imimi vabereki vemasaidhi maviri musave muchitsigira zvinhu zvisingaite zvamunotoziva kuti vanhu vanga vasingawirirana. Ivo pachavo vanga vasingawirirana apa. Zvinozviona izvi. Nodai vaiwirirana murume angadai akamboti nzveo kumba kwomukadzi. Takamupa strike chii iwo wanzi kuno kune nedare. Aiwa tora mukadzi wako kana uchimuda. Haana mbobvira akutsika uko. Kwana atezva. Hana akauya. Saka ndo vanhu vanodana nayo. Toramba takasunga kuti tingotaura kuti mukadzi womunhu. Nai mama zvinobuda izvi. Takutopa vana munyama because iye uye mukomana ari kwanenge vachingonzana mukadzi yasina. Uye ari ngonzana murume yasina. Saka vana ndavachenurwe. Uye amire ega uye umira ega vachiri vadika. Handi ndizve. Mwabhadhara damage yavo urodza munhu wako anorodza. Tapedza. Sabhuku wenyu aripo pano. Ndiani sabhuku wenyu? Avapo. Alright, fine. Saka mari ino yarini itemenje. Hatirambe izvozvo. Zvamunoita musati mauya kuno musauye kuno nemari idzodzo. Munongonditaurira chete. Sabhuku boma ari pa. Ndianoendesa mari uko. Tanzwanana. Because nyaya yekukwira lift munotohafura mari yake. Maiwana after 2 weeks idziboma. Woenda ukangopava wobva wandifonera ndoti maina. Mbuku mama. Tanzananaka baba. Tanzananaka amai. Chichengetai mwana wenyu. Apana mfunzo zangu mama. Funza. Ndingazopa expense chikoro nekuti siteka wakaitwa apa madzakabuda kuti mwana chikoro zvikatra pamwe. Tikati chiti damage haisirora. Naime munhu akanzi ari kubhadharwa damage pane bhadharwa chikoro. Sana muzvona mudare mangu. Ndizvizive. Vana vedu vari kutongoenda vatakadzidzisa. Iyo expenditure yedu isusu benefit yedu. Haisi vakwasha. Vakwasha havanei chikoro chedu chatadzidzisa vana vedu. Vanochidi. Inini pandiri kudzidzisa mwana asi kudzidzisira mumwe munhu. No. Benefit yangu. Handizvo mama. Ndiye kuti mwana agone kuverenga wenyu. Onai nhasi arambiwa. Kodai makamubhadharisa chikoro. Anenge kuti iwo ndakakubhadharira chikoro. Ndiwo wakati anogara ari muranda futi. Ndagara ine chikoro chaakadzidziswa nababa wake. Mapanzwa. Kwete kuchisarendera mumwe munhu kuti ndibhadhare chikoro. Saka kana abhadhara oendesa masertificate kakumurume. Aiwa, ndoziziva vanoita rafu vana. But hatisarende vana nenyaya yerafu yavo iyo. No. Kana tadzidzisa mwana is our benefit, it's not a loss. Zita riri kufamba nderako baba. Endi kana uchitoda apa munoziva kuti pane vamwe atezvara vanototora vana kuvaendesa futi kuchikoro. Vari pavarume. Musaite system yoda kubhadharwa zvinhu zvenyu. Apa iyi musabhadharwe nyaya yechikoro haisi vana, haisi vakwasha. Muinzwe nhasi iyoyo. Kana tichirodza musarodze muchibhadhara chikoro. Handidi kuzvinzwa. Vana vachere varorwa chere vasina benefit yechikoro ndeyavo. Ani muri kuona uyu mwana wangu uyu ari kutora mapicha. Uyu muri kumuona chipo kachi. Ndizvo ndichibhadharise mukwasha icho chiende kumukwasha ndinopenga. Handi muri kuona kuti ndechangu ndinongoramba ndichimucharenja mukwasha. Ndini ndakadzidzisa munhu uyo. Handi ndizvo here. Sinobhadharwa mumwe ndizvozvo. Inhaka yangu. So dzidzisai vana musingatarisire kuti ndichadzorerwa nemutorwa. Handimboda mari yemutorwa pamwana wangu wandadzidzisa ini. Ndagara achiziva kuti baba vaimubhigazi handiti vakadzidzisa mwana wavo. Tapedza. Chero akaita doctor. Hatichaje tichiti ndipe chikoro. Taurai zvimwe. Iyi siyanai naye. Inhaka yevana iyi. Haibhadhariswe mumwe munhu asiri mwana wacho, asiri baba wacho, asiri amai vacho.
Kukubika kabika wake mahala. Amai. Tati mwana hasi kudiwa. Kubika is part of roora resera mada kudzokera. Chimuendesaika. Titange kupinda paroora iroro. Very good. Kubika ikoko hapana akamutuma wakaita kutizira. Ndizoka? Vakatorwa. Ndakatakumbata NeMwana wawo, NeMwana wawo. Makamupa Ndikaenda kumba kwabuwa ndikauda zvikandataurira nemupende kumapurisa. Vakauya ne10 zvaka chiti ndemhozo. Vari ivava vakatuma. kuenda kwacho kuroora here handikutizira. Mukaendesa munhu asina mari mukutomutizirisa. Ndofunga panyaya idzodzo, ndofunga mwana wemuroora wangu akambotiza iwo ndokuenda kumapurisa ndokuni mhangarira kumapurisa kuti ndine mwana wavo. Munhu asvika mapurisa acho ndakaudzati ai inini mwana wenyu handina, ungagare nemwana wenyu asingambotaura nini zvinobuda here, kana imi mukazomuona kuno vamwe vanhu munoita sei? Ndetsamba iyo amandigira kuenda kumapurisa. Handizoti zvanga zvafamba sei, amene kuti wakazomuona atizira kupi mwana wako angatiza. Handisoda kutaura zvinhu zvakawanda nenyaya yemwana. Vanzwa munofumurisa mwana wezvisiri. Ndati hasi kudiwa. Saka muda kuramba muchichanja zvinhu zvaari kurambiwa chete. Saka ndati damage. Inotaura kuti munhu hasi kuda chii? Mukadzi akadhameja mwana. Kubika agara anobika kwenyu muri kumubhadhara. Saka akauya akabika kana pana akatibikirawo sadza totomubhadhara. Naye ndizo. Handi aibika chinhu chaaidya here. Aibika sadza raaidyawo nevamwe. Ndoiziva shone yacho yamukutaura bhati haipinde ipa. Kana ndati damage ndatotaura nyaya yekuti mwana hasi kudiwa, hatifanira kutaura kamwe kavara kanotaura kunge kuroora. No. Munonetsana nemukomana uye abvisa tumari take akuteera futuri. Saka ndaclear. Mwana ndewenyu, chikoro ndichenyu chadzoka kwenyu ichi. Hapana achishandisa ichi. Wazvinzwa kababa? Chikoro hapana achishandisa ikoko kwamuinayo. Asi mari yenyu PY damage yokukanganiswa kumwana. Chete. Tapedza. All right. Wwangu